MuKristu, plani yako yekusvika kudenga ndeipi? Chii chawakaronga iwewe chichaita kuti upinde mudenga? Chii chawakaronga kuti usangane naIshe wedu Jesu Kristu? Chii chawakaronga kuti Mwari akanzi aburuka nhasi uno unokwanisa kungosangana naye, wakananga naye kudenga rake dzvene? MuKristu haikona kungofunga kuti kupona kwako kana kuti kuzova neupenyu husingaperi kana kuti kuzogara naIshe wedu Jesu Kristu zvichangoitika chiriporipocho. Unofanirwa kunge une plani yekuti zvikadai so ndinodai so. Imi vanhu munogona kuita maplani ezvimwe zvinhu zvose zvapasi pano. Munoita maplani ekuda kupfimba mukadzi chaiye kana uri munhurume. Kana uri munhukadzi unoita maplani ekuda kuti upfimbwe nemurume chaiye, mumwe anenge asina kana hanya newe. Vamwe makazopesera makaromba nazvo izvi, vamwe makapesera makaita varoi nen'anga, muchitsvaga chete kuti mudiwe. Muri kuzvinzwa? Asi idzodzo dzakanga dziri plani dzenyu dzezvinhu zvapasi pano. Vamwe ndimi mune maplani emabhizinesi, munoenda kudenga napasi, munoenda kumakungwa nekudzoka, kuseri kwegungwa kumunonosvika nokudzoka kuti mabhizinesi enyu abudirire. Munoita maplani. Chandinoziva ini kuti munhu weZimbabwe anoziva nhamo haashayiwe plani, asi chamuri kurashikirwa nacho inguva yoruponeso rwenyu. Hamuna plani nazvo zvokuti Mwari akasvika panapa anongoti ashambara yachivhayai, mutongobatana maoko makutenda muchitoimba zvenyu dzimwe dzimbo. Hamuna plani yazvo izvo. Zvimwe zvese munokwanisa kuita maplani. Nyangwe yerufu chaiwo mune maplani, mafuneral policy. Mune maplani emuchato chaiwo kuti kana ndakuda kuzochata ndichaenda kuinsurance company ndonotora mari ndozochata. Mune maplani chaiwo ekuita se ekuti kana ndikakuvara kubhora kana ndikakuvara kumujolo ndozokwanisa kurapwa. Mune maplani ezvose, asi plani yekuenda kudenga hamuna. Hamuna kungwarira zvinhu zvaMwari, makangwarira zvinhu zvapasi. MuKristu ngaaite plani yokuenda kudenga. Ngaarambire paplani iyoyo. Kana asina plani, ngaavabvunze vamwe vane mano vanokwanisa kumudza plani yekuenda kudenga. Amen. Ngatitangei namaropafadzo. Rino izuva re30 nePfumbamwe. Tichiti, makaropafadzwa imi Mwari Baba, makatipawo mirayiro yenyu inotitsvenesa, inotiita vatsvene, inoita kuti tive vakarurama. Asi makatirayirawo pamusoro pekuverengwa kweOma namazuva atiri kupindana nawo mushure mePaseka. Rino izuva ra30 nePfumbamwe, zvichireva mavhiki 9 namazuva 4 okuverengwa kweOma. Kudzwai Mwari Baba. Vanhu vose ngavazvininipise pachitsiko chetsoka dzenyu. Amen. Amen. Hande kuna vatongi 3 tinotangira pavhesi 12 tichinzwa zvichinzi vaIsraeri vakaitazve zvakaipa pamberi paJehovha. Amen. Itai tiri vaiti vezvakaipa, itai tiri vatadzi, itirai kuti takarasha Ishe wedu Jesu Kristu, itai kuti takamukanganwa, takabatana nezvinhu zvakaipa zvenyika, takakanganisira Mwari, takakanganisira Ishe wedu Jesu Kristu, takazvidza ropa roruponeso. Asi Mwari tiitirei plani yekudzoka kwamuri. Ishe Jesu Kristu tipei plani yekuti tikwanise kuuya kwamuri. Nekuti tiri vatadzi, tinoziva kuti tinoramba tichikutadzirai nguva nenguva. Asi Mwari wangu tiregererei
Sandurai mwoyo yedu kuti tiite, tisaite kutadza kwatinoita uku nebwoni. Asi pazvinhu zvose tipote tichirangarira kuda kwenyu kuti tiregere kukukanganisirai. Amen. Mwari ngavatipe plan. Hatidi kuenda kugehena Yesu. Hatidi kunokangwa na Satani. Tinoda kuenda kudenga. Amen. Zvanzi uye nokuda kwokuti vakaita zvakaipa izvi, Jehovha akapa simba kuna Egironi mambo weMoabhu kuti akunde Israeri. Amen. Zvikanzi isu takaita zvakaipa, Mwari anopa simba kuna Satani, anopa simba kuvaroi, anopa simba kumadhimoni, anopa simba kuvanhu vakaipa kuti vatiitire zvakaipa isu. Ndokunge kana tisiri panguva yekuedzwa, panguva yetraining. Amen. Muri kuzvinzwa? Mwari dzimwe nguva anenge achida kuona kuti takamira sei, kuti kwatinoti kutenda uku tinokwanisa here kuenda through it. Tinotya iye here kupfuura kutya kwatinoita vanhu. Tinomukudza iye here kupfuura kunyara kwatinoita vanhu. Nekuti kana tichikudza vanhu tinotsvaga kufadza vanhu, hanti? Asi kana tichikudza Mwari tinotsvaga kufadza Mwari. Kanzi Egironi akatora vaAmoni navaAmareki kuti vaende naye kundorwisa Israeri, mweya yakaipa namadhimoni nevamwe zvimwe zvaanoshandisa ikoko kugehena kwake. Uye vakatora guta remuchindwe kuti rive ravo. Amen. Muchindwe unomirira chiko pashoko raMwari. Andika muchindwe ndio unowanikwa mukati meimba yaMwari. Kumadziro eimba yaMwari, muti wakasimwa mumba maMwari, muti murefu wakanaka. Mukunzwa? Naizvozvo muti tichingotarisa ipapo chete tisingaende kune zvimwe zvinhu zvakawanda. Muti wakakosha. Zvinoreva kuti munhu akasimba mukati meimba yaMwari, munhu anoziva kuda kwaMwari. Asi zvino kana guta remuchindwe, zvikanzi guta revanhu vanotenda kana raakutorwa, zvireva kuti Satani anenge auya kuzoparadza, auya kuzosakura nokuzunza. Mwari amupa simba. Zvida chivi chakapinda nemunhu mumwe chete chakaparadza imba yose. Zvida imba iyo yanga isina kumbosimba zvayo, asi chivi chakapinda chikaparadza. Zvida chivi chakapinda chakandoda kuparadza, chakasakura vanhu nekuvazunza, asi vanhu vakaramba vemirie vachinamata Mwari wavo. Zvikanzi Satani namadhimoni akakokorodza mweya yose yetsvina, akati vanhu ava tavapuwa naMwari, vanhu ava ngativatambise chomama. VaIsraeri vakava varanda veEgironi mambo waMoabhu kwamakore 17. Amen. Unoziva kuti unokwanisa kusvika makore anopfuura iwawo, Mwari achingokuedza chete. Munozviziva here? Naizvozvo unokwanisa kusvika makore akapfuura iwawo 17. Mwari achida kuita sei? Akupa mumaoko aSatani kuti akuparadze. Wakamuita sei? Wakamunyengera, wakamutadzira, wakamuitira zvakaipa. Hauna kufunga kumuitira zvakanaka nekuda kwetsitsi dzakanga akuitira. Wakadzokera kune zvakaipa zvako. Muri kuzvinzwa? Mwari akati, aiwa, regedza tizvipe kuna Satani izvi. Ndisu tadii tingazvikwanisa here izvi? Vamwe vanhu vanenge vakatozvarwa vakatonyorwa kunzi gehena pahuma dzavo apo. Zvikanzi vakatambura kwamakore 17. Makanzwa inzwi rekuti 17 munorangarira nyaya yei? Yomukadzi uya wakanga une chirwere cheropa, akazoti rekedza ndinobata. Akaita plani, mukadzi iye akaita plani yekunobata hanzu yaIshe wedu Jesu Kristu. Mupendero ndo waitwe chiko, ndo wakanga une masaka. Zvikanzi masa yaiswa pamakona ehembe dzavaIsraeri. Zvichireva kuti munhu iye akatanga kutevedzera murayiro, akatanga kutevedzera shoko raMwari, aipa mupiro yake, anga asinganyengere. Mazuva aikosheswa aiabata ose. Munhu wakafamba akarurama achitsvaga utsvene, nyange zvake Mwari aitarisa kusaidi, nguva yose aiita zvinhu izvozvo. Makore 17 achiedza kuponeswa. Zvikanzi mari yake anga yaperera kun'anga nekuvaprofita nekuna madzibaba vanenge vachida kuita sei? Vanenge vachiti tinobatsira nekumasvikiro nekumwe kwose. Asi Mwari anga akaita sei?
akadhiniwa zvake akatarisa kusaidi, zvidaitonongona zvake mazino ake asina kana kee kuti munhu ari kusafa, nokuti wakambomusafisawo paakanga akatemba newe kuti uyu ndiye munhu wangu, akaita saJobhu, munhu akarurama achitokuprotekta. Zvino akazoti aiwa, regedza ambotambwa yakanaka nemadhimoni. Muri kuzvinzwa kaizvo? Mukadzi akaita purani akati apa handizozopona, regedza ndiye ndinobata mupendero wehanzu yaishe wedu Jesu Kristu. Sei akabata mupendero wehanzu yaishe wedu Jesu Kristu asina kungobata kana mupendero wavaprista? Aiwaka murau zvawakauya naishe wedu Jesu Kristu wakanga watombinge wavepo kare. Zvinganzi nyangwe nemurau pawakapuhwa kuburikidza naMozisi wakanga wokutoripo nechekare, asi wakanga uri murayiro wesungano. Muri kuzvinzwa? Sungano yakazouyawo naishe wedu Jesu Kristu ine mirau mumwe chete iyoyo, asi mirau yainfuswa nerudo nezvokwadi. Amen. Hama vangu dzangu, vandiri kuti ndee munoita mapurani enyu apa, itai mapurani enyu muzvokwadi rokuda kufadza Mwari Baba. Muri kuzvinzwa? Hamusamirire kuti mufundisi achauya akazotinamatira tikazopona tikazotese. Mufundisi ane dzakewo nhamo, anenge achitotsvagawo vamwe vanhu vanomunamatira kuti apone. Muri kuzvinzwa? Asi anenge achitoshaya. Muri kuzvinzwa? Musamirira vafundisi venyu, endai itai mapurani. Ndiyo purani iri nyore kuvhura dzimwe purani dzose yekunobata mupendero wehanzu yaishe wedu Jesu Kristu. Ndiyo purani iri pachena. Muri kupanzwa ka? Tifamberi nendima, tingaswire tikasvika mangwana tichingotaura. Zvikanzi vaIsraeri vhesi 14 vakava varanda vaEgironi mambo weMoabhu kwamakore 17. VaIsraeri vakachemazve kuna Jehovha. Amen. Kuchema kuna Mwari kwakanaka, amadiwa. Garai muchichema nguva dzose. Nyangwe zvinhu zvakanaka, garai muchichema nguva dzose, nekuti zvimwe zvinhu zvinokwanisa kunge zvakakunakira pane tumwe tunhu twose, asi pangavewo nezvimwe zvinhu zvinenge zvichikutambudza mumweya, mumwoyo, mupfungwa. Muri kuzvinzwa? Vamwe patinenge tichinetsekana nenyaya yemari, iwewe hauna nhamo yakadaro, asi pane mamwe madhimoni ekumusha kwenyu anenge achikutambudza. Pane zvimwe zvinhu zvokuti nyangwe uchitenda unenge uchiona nyika ichiita so, zvinenge zvichikutambudza iwewe. Kana wasvika pakutenda chaiko chaiko, zvinenge zvingaitirwa iwewe, unenge uchitozviona zvichiitirwa vamwe vanhu vamusina kana basa nazvo, hauna ukama navo, hauna kana asi zvinongokutambudza zvakadaro. Zvinokuita kuti ucheme misi yose uchinamata kuna Mwari, nekuti tiri muviri mumwe chete. Rangarira kuti pose pari kuitirwa chinhu chakaipa, vakaipa vachiitira vakaipa, pane waMwariwo ipapo anenge achiitirwa zvakaipa, pane waMwari anenge achitambudzwa ipapo. Rangarira kuti nyangwe vakaipa vakaitirana zvakaipa chete navakaipa, isi tine hama dzedu dziripo ipapo dzinenge dzichitambudzwa, dzatinenge tichichemera. Kuzvinzwa? Zvikanzi vaIsraeri vakachemazve kuna Jehovha, iye akavapa musununguri. Amen. Akavapa plan. Muri kuzvinzwa? Hatitore munhu semunhu, tinotora munhu uyu seplani yabva kuna Mwari. Vakanga vasazive zvokuita, Mwari akavapa plani. Nekuti dzimwe nguva nyangwe takaita mapurani edu anotadza kushanda, asi kana tikatsungirira tichitevedzera shoko raMwari, Mwari haangatinyadzisika, nekuti shoko rake nderazvokwadi. At some point asizosvika pakubatwa neshoko rake iye amene. Muri kuzvinzwa? Kana munetsa tichinamata misi yose, tinenge tichitochema obvious. Tinenge tichitochema nekuti tinenge tichitsvaga rusununguko. Mwari anosvika pakutipa rusununguko irworo. Zvikanzi Ehudhi, murume aiva nezviboshwe, mwanakomana waGera muBhenjamini, vaIsraeri vakamutuma nomutero kuna Egironi mambo weMoabhu,
Zvino Ehudhi akanga aita munondo wakarodzwa kumativi ose uchikarosvika kubhiti rimwe chete. Amen. Kubhiti ndiko kubva pagokora apa kusvikira pamusoro pechigunwe chihombe ichi. Pakureba kwawo wakanga akasungirira pasi penguo dzake pachidya chake chokurudyi. Amen. Chidya chokurudyi ndo chakuita sei? Kare vaIsraeri vaiti kana voita kuti munhu opika, yakanga iri tsika yavo yekuti munhu anopika akaisa ruoko rwake pasi pegumbo rerudyi. Yakanga isitori tsika yavaIsraeri, yakanga iri tsika yekare kare yaingoteedzwa namarudzi. Uri kuzvinzwa? Saka imhiko dzaakanga aita kaidzi, akaisa munondo chii? Ishoko kai? Zvikanzi unocheka kwose, munondo unocheka kwose chii? Ishoko raMwari kai? Shoko raMwari rei? Romweya. Unocheka kwose wakawisa pasi pechidya chake, wakavimba neshoko raMwari. Pasi penguo, nguo inenge ingori dzimwe nguva inenge yakasviba, imwe nguva yakachena. Asi apa takutotora kuti nguo yakanga yakachena, akanga ava murume akaita sei? Akarurama. Kana akanga ari munhu, kana vakanga vari vaIsraeri vakavimba neshoko raMwari, vakava vanhu vakarurama, vakapika kuti hatizokanganise murau yaMwari, nokuti ndizvo zvavakanga vangotemerwa kunzi vaite, kuti vachengetedze murau yaMwari. Ndo kwakanga kuri kutenda kwavo, ndo rwakanga rwuri ruponeso rwavo. Zvinhu zvakanga zviri nyore kupfuura zvatava nazvo mazuva ano, nekuti vanhu vakakanganiswa pakuuya kwakaita Jesu mukati menyika. Akanga uya achitaurwa ari Jesu wemunhu, Jesu wechifananidzo, haana kuya ari Jesu wemweya. Ndo patakarasika, ndo patinofanirwa kudzorana, ndo patinofanirwa kubata pashoko raMwari. Tione Jesu wemweya tiponeswe. Mwari mweya anotsvaga chi? Anomunamata mumweya nomuzvokwadi. Zvikanzi akapa mutero kuna Egironi mambo weMoabhu, murume akanga akafuta kwazvo. Amen. Ndo zvakaita Satani. Satani akafuta chaizvo, zvichireva chii? Kuti Satani ane upfumi hwakawandisa. Muri kuoneka? Uye zvanotimanikidza kuti tibhadhare mutero kwaari, zvichireva kuti iye anenge akatidzipa, akatigarira chi? Matunduru aya. Anenge achitimanikidza. Murume woupfumi. Zvino zvaakanga achida upfumi, akazobatwa neshoko raMwari. Anotoziva kuti pane vanhu vanondibata neshoko raMwari, anotoziva kuti pane vanhu vanondikanga neshoko raMwari. Zvapauri iwewo kuti uzive kuti shoko raMwari rinoti chii. Muri kuzvinzwa? Nekuti shoko raMwari rakava ruponeso kuna vanhu vaIsraeri. Zvikanzi akapa mutero kuna Egironi mambo waMoabhu, murume akanga akafuta kwazvo. Mushure mokunge Ehudhi apa mutero, akati vanhu vakanga vauya vakatakura mutero wacho vaende pazvifananidzo zvaiva pedyo neGirigari. Iye pachake akadzoka akati, ndine shoko renyu rakavanzika imi mambo. Mambo akati, nyararai, uye varanda vake vose vakamusiya. Ipapo Ehudhi akaswedera kwaari, iye agere ari oga muimba yake yapamusoro yomuzinda wake wenguva yezhizha, akati, ndine shoko renyu rabva kuna Mwari. Mambo akati achisimuka achibva pachigaro chake, Ehudhi akatambanudza ruoko rwake rworuboshwe, akavhomora munondo kubva pachidya chake chokurudyi, akanyudza mudumbu ramambo. Amen. Akamutumbura. Zvikanzi akatumbura Satani neshoko raMwari. Kunyange chibato chomunondo chakanyura chichitevera chese, ukandobuda nokumusana kwake, Ehudhi haana kuvhomora munondo uye mafuta akaputira pamusoro pawo. Munomboona mafirimu emavhampaya? Musaone mafirimu emavhampaya. Imwe yakaipa iya inenge ichitaura uroyi neusatani. Kona kupera muchiona mafirimu emavhampaya. Asi ndinongokuudzai kuti kunzi uraye vhampaya unofanira kuisa a stake through the heart. Ndo zvakafanana nezvikutauro. Zvikanzi akaisa a stake through the heart of me, mumwoyo wawakaipa, mumwoyo waSatani. Satani akati tasa, haana kufa kuti tasa apera basa, aiwa kwetu. Asi akanga akundwa,
akanga asungwa mbira dzakondo, sezvatinonzwa Ishe wedu Jesu Kristu achitaura kuti kana uchida kupamba murume ane simba, unotanga wotopinda mumba make womusunga, wotora zvaunoda. Zvanzi kana usina kumusunga ukwanise kumupamba. VaIsraeri tikutonzwa vakanga vakawanda nekuti akanga ane vamwe vanhu vakanga vakatakura mutero. Izvi hazvingangoreva vanhu chete, asi zvingangoreva inzwi raMwari nezvinhu zvaakauya nazvo sezvombo zveshoko raMwari zvaaishandisa kunani? Kuna Satani. Satani anenge achitoda zvinhu izvozvo kuti akurilise. Muri kuzviona? Kana usina zvinhu izvozvo, anongogara akakudzipa chete. Ipapo Ehudhi akabuda akaenda kubiravira, akafiga mikova yeimba yapamusoro, shure kwake akaikiya. Izvi zvakutaurwa izvi dzimwe nguva zvinenge zvakuita akauroi. Hakuzi kuti uroi, asi kuti varoi vanozvitora kubva pane izvi. Muri kuona zvazvakaita? Zvinhu zvose zvamunoshandisirwa kuuroi uku, zvimwe zvacho zvinenge zvichitobva ipapa. Vakatoverenga, Satani akatoverenga Bhaibheri, anotoriziva. Akatoziva kuti vanhu vakasaita zvakadai so tinovakanga. Ndosaka muchiziverengai shoko raMwari. Ndosaka pakapuwa ngikiri iyaya inonzani komandi naMwari kuti Satani angaita zvimwe zvinhu zvose, asi ngaaregere kubata shoko raMwari. Kwete kuti iye hangaribata achiriverenga achiridzidza, kwete. Zvikanzi ngaaregere kuita sei? Kuriparadza. Nekuti dai tisina maBhaibheri iko zvinezvi, dai izvozvo zvatiri kuona izvi zvisisipo. Dai Mwari akabvumidza Satani kuti adaro. Chaanoita Satani ndechekuti anotoziva kuti izvi zvinofamba so. Utishandisira shoko raMwari rimwe chetero kuti atimanikidze. Ndosaka muchinzi bhadharai matithes kumachechi kwamunoendawo. Asi tinyatsoziva zviri kuti hatifanira kunge tichibhadhara matithes. Nokuti Ishe wedu Jesu Kristu anoda mwoyo wakasununguka. Mainzwa kunzi akabvisa kumanikidzwa kwakanga kuripo. Vanhu vanobhadhara matithes kana uchida kutotitha, zviri kwauri izvozvo. Hazvisi zvekuti munhu anotaurwa kunzi anofanirwa kutitha. Munhu ndiye anotaura shoko raMwari ubvati ndoda kupora chipa mari yakati. Dzimwe munhu haape yetenzi kana kuti tithes ndiyo inomirira yetenzi. Munhu anopa mari yaanenge achida. Zvichida yakatopfuura ipapo. A tenth of what is earning or less. Chaanenge akomita kuti ndoda kupa ndicho chakanaka kuna Mwari. Nokuti aita nemwoyo wose. Saka mushure mokuenda kwake varanda vakasvika vakawana mikova yeimba yapamusoro yakakiyiwa. Ivo vakati anofanira kunge achimbozvizorodza zvake ari mukamuri nomukati meimba reimba. Vakarindira kusvikira vanyadziswa nazvo, asi paakarega kuzarura mikova yekamuri, vakatora kiyi vakaikinura. One ipapo Ishe wavo akawira pasi afa. Vachakamirira Ehudhi kuti aenda, akapfuura napazvifananidzo akapukunyuka akaenda kuSeira, nongado kwavaEdhomu. Akati asvika ikoko akaridza hwamanda ari munyika yezvikomo yeEfuremu, uye vaIsraeri vakaburuka naye vachibva kuzvikomo, iye achivatungamirira. Akati kwavari, nditeverei, nokuti Jehovha aisa Moabhu muvengi wenyu mumaoko enyu. Saka vakaburukira vakamutevera, uye vakatora mazambuko eJorodhani ukuenda kuMoabhu, vakasatendera munhu kuyambuka. Panguva iyoyo vakauraya zviuru zvinenge 10 zvavaMoabhu. Vose vakanga vakagwinya uye vane simba, hapana akapukunyuka. Zuva iroro Moabhu yakava pasi peIsraeri, uye nyika yakava norugare kwamakore 70. Amen. Zvikanzi Moabhu yakava pasi peIsraeri, naSatani anofanira kunge ari pasi penyu. Haafanirwa kukudheererai. Muona? Makaziva shoko iri, Satani munogara makamutsika chete, anova muranda wenyu. Zvino kana makasaziva, iye achakutaurirai shoko ramakapuwa naMwari kuti muishandise, achirakidza Mwari kuti vanhu venyu ava havakudei. Zvakanaka sei kuramba tichiverenga magwaro, tichibata pamupendero wehanzu yaIshe wedu Jesu Kristu, tichishandisa shoko rimwe chetero kurwisa muvengi, tichishandisa shoko rimwe chetero pakurarama kwedu. Muri kuzvinzwa? Ndai ndine chiverengwa chechipiri chiri pana 1 Samuel 14 chakada kufanana nechidzidzo ichocho ichi chatapinda pamusoro paEhudhi. Asi handizive kuti ndingakutaurirei here izvozvo, nekuti nguva yangu vaira. Ndichiti handipfuure 30 minutes ndichitaura. Kozoitawo chimwe chidzidzo chandanga ndinacho pamusoro pekuita sei, pekutsvaga munhu anokubatsira nePLAN. Maziva plan yaEhudhi yandataura pamusoro payo.
ndikataurawo pamusoro pepurani yemukadzi akanga ane makore 17 achibuda ropa. Zvino apa pana 1 Samuel 14 pane plani yaJonatani. Muri kuzwa? Kuna maplani atinofanira kunge tinawo ekuti tikunde muvengi. Tinofanira kuita plani yokupinda kudenga. Tinofanira kuita plani yekugara takamira pachokwadi. Hama vadiwa, rinoranga riri zuva ra30 nePfumbamwe rekuverenga kweOma. Ndinoti Mwari ngaave nemi pavhiki rino ramuri, achikuropafadzai nekukomborerai chisarai henyu.